riri maka chivatambira ngumba vaya wandiranganidza paya paya tichitimbatsoka kwenda kwamubaya undoti namakaya kamweya kakutora kaiereka nanga kupata ukabvisa mapatapata wainge wotorova marata aniguri zuta aniguri chidanana wana aniguri chidanana aniguri T-Boss manager wangu la manager madi wakandivumira ona wakuzvinyanya wachizo wakapfeka masini angu masipesha wakai kuna itika T-Boss ndasiya mapush ari padhuwa amene munatoro mapush nekera isa hukana pasaita apa ona bara ndambodziita kuti ndada kuti ndadapedza kwacho ndangodzinaisa naisa wakuzvinyanya papea uzoni mfesa wangu batu wakuzvinyanya kuona ka T-Boss ndudakadza wakatimba ndingodzinaisa ka ndoza ndobaya nadzo natsika kusinga wauda uchiita wauda kuita manje apa ndada tubva pane navhuraja amene tuwarisa pamene zvakachena navhule blue wangu afika last week ndowacha kani chibaba aiwa ndochuna masini unongo chidongo pensi unongo chidongo spela kabebe kachikamboita seko ndiri yani ero unongo chidongo wanyanya kuita ngezi tsani auskizi ndokuziya bhayo unongo chidongo dongo tanga ndimbira timasongo zidongo ndinongo kweti masini wangu kana zvakunyadzofaya nendineo mai manje ukuziya wani mai anonda kudza ndine mansion riri kudzeni mansion rebebe riri kuside wona ka T-Boss ozanga dangoti kundipo kajini kako keka nematenesi awo paruwa kodetsoda kupinda jamani ka aiwa uri mfesa wangu batu wakuzvinyanya last time ona ndakakupasha ona kana newo ndozvo ndakakupeketera ndakakupa futi masini izvi ndakupa futi shangu ona zvayaita apa zvese unongo chingoda zvese ndakazonaiwa nemvura mwana ndakakutaurira bebe ndisaona ndadzisapa ndadoti ndichapinda unongo chingorema because all the time iwo aiwa anyway ndinongo ndichakupa ndokupa andipana uchida koma ane foni yohani rasta gochibu T-Boss aiwa abo aya ma 2 minutes sasa nasinoboxira la yangu imwe ndifungisa ndifungisa ona ndichidaka maspika bozi chimire kuchechi ruda uzoya chitora maspika wani madaka rini ndini kuno madaka na zvitumwa mangwana hapo aripo maspika bozi aripo ndakanga masiya uko but aripo maspika aripo zvicho aripo zvemashua chanangu kudza ma headphones aya abo ndaitra musi ano ndakazostaka mari transport ndabaya kuna sini akumana wangu wakuendesa kuti asi iwe mvese yoka ndakakupa mhero zvese unenge uchingotengesa iwe kapepe kachikamboenda riseka unenge uchibwanyanya kuti zvese andiori kutsika ndakati kuti iwo any day papa wangoita free tobaya tisendero kuratidza iwe ndiana ndiriana akaita seko bhibi racho rumvwanyanya kuti zvese masini ese unenge uchitengesa anokuratidza mainini wako kaspecial here special wangu saka inini handikoti kambo mwana akakudza wani ndandiriko mudara akagara madheni ndiri musofa mudara zvese unoziva titori wachicelebrity mudara vakatobhiliva vakatodyira amba ndokutemba zvako zvafamba zvakanaka ipapo ndadzokera mustudio ndakabuditsa hitira ndokubuditsapo ndayatsomubhilivhisa last now kakanyamba because pane zvekuti shedzera zvibage ndokuziva uzvezvibage pane zvekushedzera ando akanzwa kandiri kunyora kaika kandakakurera uine zuro kaika tsani guri kaika unongoramba uchingotaura kanorekodwa reiuchazwa kai mafanzi anenge amene ona nechitobhilivhisa vano kuti ndine celebrity nechikobhilivhisa vanhu but iyo zvinhu zvai manje T-Boss unowakatora malebo chaiyo chaiyo kwete kunyepa chimbondipa ndimbofa norova iyayaya ndokokupawo zvangu but iwewo hautrustiki veyo trustic wona kana nenge zvaita wona zvaita yatochinja kala ana T-Boss hautrustic yeah anyway andikuziva mari kangu ndakakusendera kayo keshi yayo ndokana ndafambira madirei kukesha ita plan ama wona iwe kufamba sei uchibva pano ndikatongobva ndakutombo pane fesa uda kuona pasera pa ndakudza pane nangu ndangopedza washeni yangu ndangostabilize ndakukanda namba dzako ndinodzisa handiisa pa namba dzedzi mazuva ese katokachinja namba serious plus wona ndidzira ndiri kuda ka T-Boss tetezi yako yaiya inowanika rini kopadhini kwaika because ndikuda dhini rekuti chindikunobhilivisa because atati hanzi ane musi wadambuyozo nopadhini padogara waziva undai ndoziya naye panapo wangu yonoiziya unozombochituzire chiselebhi ona zvazvo kabhebhe kako unenge uchingoti zvese kakutondibudisa mubhajeti pese unenge unoti uda bhushi uda mari uda chi zvese unenge uchingora vachikunditiro katetezi mubata tetezi kaunzoti vabatika weekend ndoita but mari yangu unondipe mari nditosenda uchitobva panapa ndatopedza washeni yangu ndapedza tongoyanika apa ndakutokufaisira mari serious handokuswe
pafair ndokuswear ndingambokunyepe uchingodai sondokusende zvinhu zvacho unongochingovanza everyday unongomavidios everyday tibos chief ndakambotaka kuvhara rini handisi kuti unondivhara but zvinhu zvacho unozozvinyanya dambudziko rako riri papi unongoti everyday Deria zvamakaita makandivhundutsa zvekuti Deri kuzvi renyu rekunetsana namandiria panaenda kukanya dhopa here Deria ndakafungidzira kuti pacharwiwa manga matsama unoziziva kuti ndini ndinogumbuka wanaye asi atseda akatoita hake basa rekuti ndaiva kudai ndakatosunga afanira kugumbuka kusvika aiwa une kuti akazonyanya kuti Deria muchabva mamudzinga kai aiwa ndaita kuti tseda ndiye mwari wake ndei munhu anotofanira kutenda nekuti zvaisapera mushe musi uyu ndakagumbuka unokona tseda ndiye akatozomhanya akandibata pai asi nai mama iye mukomana wamandi munombonyatsomuono sei ida zvangori handimbofunga kuti celebrity wakautimbooneki kana iwe waita waone mupfekero wake wacho Ana mota imi uya yakaina handimbozvibhiliva kuti celebrity uya hasi celebrity uya unabhisiviwa ini zvangu amene muzozvitaimira muone aiwa kumutaimira ndogona kumutaimira zvinonduka kana ndikada kuti ndimuone kana ndikada kuti ndimubvunze nditomubvunza sei iye manhu acho anenge angoina yachimoti ye my celebrity apa manhu acho agone naye apasingazoti ari munyepera kasi unomuziva ina handimbomuone celebrity unooneka rega murodi tichifamba roya atombopisi kana aiwa zvandichaitaka ndoda kuzomutaimira rimwe dhei handiti iro celebrity rekuti risingabude kana manewspaper kana katv zvako asati ambobuda here ini kungoti anganyanyi kuzviteedza zvangu asi aiwa anobuda uyu zvakati wandei plus akati ngware wanakangwarira wana uzvionei zvekuti saka anombozvivharidzira anomira meka asi wati kupfeka kwake akunonyatsotamushamshe kumboitango kwasilemu ndichazotozvitarisa inini konde ndichimbozviona here inini musi yakangondipa mari yehoho pana ndinozombotarisa zvakawanda kei anozvivharidzira aikanombomira Oi. Svikai. Maskera sei mama? Maskera sei. Maskera meni. Boze kuti. Ku mindari kwe. Ndikumbira kwa utoreche. Mendi menda hapa. Ari padhuze kai? Akambofamba. Nacho try namba dzake ubva nezuva dzisikupinda. Aiwa akambofamba. Kuti nachimbogarire muchimberi. Ndanangoti ndingonzwa hangu kuti aita sei kana anga asipo zvake ndanafunga ndonangura. Alright. Nai mwana. Mama. Ndandine zvonada kumbobvunza kangu zviri zvitatu. Wabvunza iwo. Iwewe ndinokunzwa menda chingoti celebrity muzina ndinozokwanisa kuwana mukana wekunyatsokuti tizonyatsotaura. Zvebasa redu izvi. Unoimba, unoita nezvecelebrity wako uri kana? Inini mama ndospecialize nemusic. Ndiri wemusic. Ndakatomborwa kolabo naMndaratuku vasati vashaya paproject rineri. Ko pane dzako hako wega iwewe dzawakamboimbawo utone madhiski? Izvezvi latest song yandakabudisa last week paubhamu rangu rakanzi Richawera ekunzi Tanegore. Paredio unotobaudisa? Zvisingaiti. Ndakanditori painterview last week pamuchiteerera radio zvakanyanya stere. Aiwa radio ndogara ndiriko zvisingaiti. Ngoti techingonzwa kakungoti celebrity zvinoinatsa ndambonyatsoona kuti ndakanyatsoona kuti musocial media umu hatibviri hatetirimo. Kokufamba nezuva rikudai zuva racho rikupisa but semunhu uchinochidawo munhu wako zvine zvinotege ndikomusvikira patini. Ko iye angasina kukutaurira kuti haaperi? Anga asina kutaura. Haunganeti nekumira here mwanangu? Yaugara? Alright, mazita ndigare. Ndozama machitara nemundakamirawo kuti hazviiti. Aiwa chokwadi. Aiwa gara zvakusunungu. Alright. Saka kumba unogara kupi naye mwanangu? Apa ndaimbogara kuGreen Road but ndiri kupedzisa kuvaka kuBorodheni.
Kuborodiyo? Eh. Alright. Saka uchaenda rini unogara kuborodiyo? Kuborodiyo ndandangomirira kuti ndangoti show yangu iwe yealbum project album yandiri kuronga ikapera. Ndinobva ndapedza kuvaka kuborodiyo ndandinogara. Pakafamba nekuri kupisa kudai nemwanangu. Unzwa kwacho kuri kupisa zveshuwa. Dambudziko rakaitika ndekuti takabva kurwera nemotikari last week. Ndakamirira kuti vakomana insurance vakapedzisa pamwe zuva rozonyanya kutirova zanotera. Saka apa wauya nei? Apa ndaya netaxi. Ndoyava yakandisiya apa. Musikana changobuda anongotaridza kuenda kupi? Ndaona foni yake ndikuitry haisi kuita. Alright. Yati harike ndikodongorera since pamba ndakubhaziva. Asi munonyatsotonzwisana henyu mushemushe? Aiwa ana meni ndizvese bo. Hatina kana problem aiwa zvese bo. Aiwa hapana chakaipa mwanangu. Ndinaika. Sure. Kuti ukaona vana vechidiki vakaita senemi muine motikari dzenyu muine dzimba dzenyu kuborodiyo hai tinotofarawo. Aiwa kutraya mama. Traya kudai zvaita. Amaina handichagara. Mavena. Harika indifambe. Alright mwanangu. Samwe tichazonana mazuva anotevera. Alright. Maita basa mama. Alright mwanangu ufambe zvakanaka. Alright. Ndaswera hangu kaswera saka macho. Chasi toti landlord yakatoti mama mimi. Ndogoinda. Mina nditana landlord minowana. Kupiko zvazvingoro zvemusuya una kuinzwa ine yacho. Yebo. Kasitseda nokukuta kuti. Ndina chandikumbozini. Ndakatosha musikomenda apo nditi ine ndingoro jwana ndina chandikuzini. Tseda nakukudza. Tseda nombotaura nyaya. Ndangasa daro nayi nditofunga kuti pamwe watongo kuziya zvikuitika. Tseda munomuziya. Pawanga usipo paipo wakaenda kumusha pepe. Ndipo pakasara pakaitika mashiripiti engozi pano pamwe. Tseda ndiye akatozondifurira akanditi mama dzikamai. Siyana izvinazvo iye mandangoti zvaari kuita. Anoita nezvemukomana usho. Anzi celebrity kuti iye hangu ina ndizivi makambomona kana muTV kana muredio. Chero pafoni kana pachina ndimuzivi. Iye mandati anenge achingoti my celebrity. Nichanyeperwa muchabirwa mbese. Inini ndakabuda manje wazvinzwa ndichida kuenda kwaMutare. Pandadzokera murodhi. Iye atosara atotora kamukomana kakeko kakabva kubuda panze indogara kuborodiyo wati Greencroft vedu wati mheneko. Inini handipa tseda kangoninyaradza patakagara. Saka ndadzoka mundiri murodhi iye akafunga kuti ndaenda ndaona ndakasiya ndatomuoneka kapai handi mama dzikakumusha pai. Pandiri kudzoka ndiri kuona atoine chikomba chake mubedroom mangu. Vamhanya kubuda nepawindo. Inini pandakada ndizame kumutanda ndisandambomubata. Saka pandakazobuda mai ndichizodzoka Tseda ndo pakazondibata pakanditi mukomana wacho ane mari nyararai. Siyai zvakadaro saka mukomana wacho akutongobhilivhiswa kunzi anzimba ndiyangu. Saka useka idiri. Tseda ndiye akatozondiudza akati siyai zvakadaro momzi. Saka mari jaramendi. Zvenguva iyoyo. Indi makaona. Hauna kuno musiyani chipuwa mari ireyo. Ina handinoziva kuti ndaichida kudhakwa. Mina anambondudza Tseda. Aiwa ndichida kudhakwa plus andakaona kuti akasvika so anomboti gochera chinyi ndonzi momzi. Tuma20 tuma10 aiwa anombondiwa. Mamusi zvichapurani pamwe dai akazowana munhu anomudza chokwadi nzima gate. Kuti chii? Kuti imi ndimi landlord. Inini ndinongobvuma inchero pane mari unoziva kuti ndandirambire kuti ndoda mari nini. Ndimborambire. Ameno dai ari pano Tseda ndaitombonyatsomukonfranta ndatomubvunza chii chikuiti. Ko iye Tseda wacho ari kupika iwowo. Mazoro unongozvira wakarara wakazvivharira vega vega chii? Ari kuti ndichirwara ina meno. Nei? Kungonzwa kuneta ameno pamwe kupisa kwakuti dai wambonaya. Ameno Tseda wakaenda ndakangozongowana peni kamari papush tray. Abuda aenda. Nifunga akatotorwa nakomana ake kumamaini kwekwe anosimbenda atanga madhiri ake kuenda kumakorokozi. Uye hatake nalo Foni yake chekuizama isi kana kuita pamwe akatotengesa kafoni kako here kubatsiridza kuti vatenge fuel vachienda ameno. Haisi kuita foni yake kana dai akandifonera ndikumboziya. Kasi mama atanga futi kunetsana naye. Tseda muzere mama. Inga musiyani ndaitotaura naye zvakanaka apa ndichitigarisa naye zvakanaka matangana futi. Tseda antange munhu kwaingwa didiki. Anozongoti boom akutongoronga zvinhu zvake zvemusoro wake akagara. Akangomuka akamwe ndakazongona peni kamari kadikiti ndikatorimombo. I just wish anokasika kudzoka mwedzi usati wapera. Otoda mari. Ende mwedzi wacho atopera tasepani madhetu nekuti ndeichida mari. Ndo zvandiri kutorevera. Nayo anouya. Dai akazongouya
zvekumameni vanacho vanotamba navavamboiti aiwa anouya aiwa anouya zvakaomasikana uye mukomana yamunoti sikeyu iwo kambomuona here kana mutv ndozviziva papa auya panze apa achiti hanzi zvinizvo ndauya netaxi asi nenyaya dzanga achinditaurira panapa dzekuna nabhorodhe kupi nemota dzanga achitaura ndatoshaya kuzvinzwisa kuti zviri kufamba sei zvolenga papi nevanogara izvozvo handisi kumbozivei uchabirwa uchayerwa matsotsi panongabirwa kuti kudari mumusachafira mendi mukuseka ubavunza kuti konelilodiwa kana kuti mama varipi ndimi mama asi une point pamwe anayo mari yacho zvemachokwadi asi akangwarisa mukomena uchienda muona zvo muchabirwa unasingebudikira patv celebrani hanzi pasocial media ndoke ndakazara last time chichinji angapfeka iyo chakacheneruka icho chicelebru ndoka mabvarubvaru acho ari kwemazuva ari mumba asi ndiabika mazai kuti ngamina minodai ndamuti ndibikirawo mazai koenda mazai acho naubikwa ngemumheno zvimwe zvinhu chiivewe chinyatsokunetsa iveve mazuva ano handisi kunyatsokuona mushemushe aiwa hapana iyoyo kuti ndandofarira bedzi mabikirwa kuti kwamazai naiyoyo next time kana maubika ndudzi ndivhure mawindawo tienda unaunenge kunenepo kugedhuku tomboita ngatombobuda tombofena pakati tienda kunenepo kugedhuku mwanangu ungazvinetswa duku nduzadaira toperekedzana asi takunyasonakisa but unotsika bhaketi nekazambia kako ndomabiba ndifadza akana momuzvangu atimunyari anyaso ndakabhipa kare ndinogona manje kuti rimwe riri musoro rimwe ndakarembera sokuti asa John Cena kubata tuo sakaigara nagowadziwa nagobezi ashana nakusuwa sikubatika nazo ndakakura kafizita kusiya sautazi katakura katenda takura tabletesa ngoziya mudhorobha aoneka bhebi from roots